kutorara kau ndambomwira aiwa handina kushedza ibanza apo nchituhemusesa saka ndaisa aiwa isa yese maisa hafu mukaimuite zvamakandipromisa nezuro makatanzi handisi kukupa yese izvozvi ndozokupa mangwana ndakaita kwamukaitona mukaimise chero ndaisa ndikuti mukaimite yese mise yese chii chiri kumbokunetsa imi chii chiri kukutadzisa izvozvo ndichaisa yese already mukaimise yese ndipe foni yanyu nditransfer mari yacho unonetse uchandisiya ndisina kana mari yetransport yekuendawo basa mari hamungambogande mukande hafu nekuti handisi kugara mumba mumwe chete ndikutoda kuti unoikanda kumadzimaiwo ipapa ndikaisa yese ndichasara ndisina mari yetransport yekuendawo basa aiwa yetransport kana yomwana bhiya isa yese tona ndandaisa hafu wani aiwa isa yese ndotransfer mari yacho yese azvaitaka saunitendera urara chirarai